Vanodanza, vanoramba mutambo. Mutambo we wokunjonjaka. Inini ndinotonzi ndakunjonja. Futi. Ndozvi kutaurika. Saka shamwa dzangu dzedza kuba kana. But inini kuba kwacho kwandikushaya kuti ndakaba chii. Zvinhu zvandinonzi ndakaba ini ndambobvira ndakapinda mumba memunhu ndichitora chinhu chemunhu mumba make. Manzwi andakata. Usati manzwi handiti wakanzwaka. Wakanzwa zvekunyeba. Dei wakaona ka. Zvinhu zvekunzwa shamwari hazvisi perfect. Ndati unofanira kutaura zvako zvawakaona iwewe. Handiti awa inyama takaitaura izvi. Nyama isina basa. Yaperi pendechi. Nozvibvuma. Munhu kana achiti abirwa ka asina kubata mbavha yacho ka handiti hapana umbo. But iwe wakabvira kudhara uchiba kai? Aiwa ndakabvira kudhara ndichiba. Ndakambobatwa kupi? Pawedzera pawakaba makisi. Pawakaba mabhodhoro pawedzera. Aiwa zvemabhodhoro ngaisi nyaya iyi. Uri mbavha. Unozwa kuti pandinoverenga nyaya isusu hativerengeke. Pandinoverenga mhosva idzi hativerengeke. Todisa kusaidi. Don't even count it. Kuti hanzi ndaita nyaya ndaita itkotko. Hatana muri kudherera bhozi yakapfuura nyaya dzana. Aiwa yange maida touraiwa baba. Shamwari handiti takaenda kumapurisa. Ndopana ndotaura zvandakataura. But uri mbavha. Ana junior D uri mbavha. Na junior D. Haisi mbavha ere? Anzwa nekubatwa kwa? Anzwa nekubatwa. Asi aiwa hamuna kupindura mubvunzo. Haunzwa nekubatwa zvatoziplata zvega. Kwemima muzimbabwe. Abatana musima kudenera. Sinazibhakira mwada kudena. Munorowa sana handizokwanisa kubata kana. Aiwa. Anotora tesi. Pita titoro. Ate ari kutaura zviserere. Adongokufinura. Ini ndiri mbavha ndakabira. Mari mbavha mira ndikutaurire mbavha dziri kujere. Ini handisi kujere ini. Mbavha mbavha kamubhozika. Last time makamboti mbavha dzigare kujeri chichi hanzi kujeri kwazana vasina kuti ase pasina mhosva. Nyindiro dzenzise ndezvekusapota chete. Ndati shamwari mbavha dzakasungwa dziri kwakujere. Ini ndiri panze saka ndiri mbavha yani. Murongoro wakati mapeti issue tudiki mapeti issue ndetupi. Tumabhodhoro twevanhu, tunyama tupi. Kati brain twemombe ichi. Ndakude kutyai mtsane. Alright. Koiwewe waSimbabwe. Ndibeni. Okay. Kana smart deal. Unoita smart deal. Sana wake up and anyways, boss matters. Planning the match. Mwedzi wakupera. Mwedzi wakupera tira. Mwedzi wakupera totamba SS. SS. Lendo lanokuwa hende kuti SS. Atoriko. Kana kuwako handi apa atokurumidza kuya kuti avana kupa 3 months notice usikabhadhari rent. Zvisisiko. Zve 3 months zvezvi hazvisiko. Angona kuti chingopera kutongobuda. Takananga uku zakajerera. Takananga kupi? Tida kuti vamwe vaparara. But hayi ndo pandinotaura kuti zvapanga pasina nyimo makungu waimbotya chii. Aiwa stino ndiyo. Inini manje ka ndinotamba dzese. But kwesisi handitini mabhuru ako. Ndati ndaiwa. Hauna mari. Asi ndingotamba yese. Hatina here plan itingaite tsana. Plan ndini muridzi. Iwe unogona plan here. Tinobatsirana mukufunga dzimwe nguva unobatsirana mazvi. Saka iwewe alright. Kufunga kwako iwewe wangaondifungira kuti ndoita sei.
pakati apa handizi tikaona munhu anoti akakuwana sei andoita nyaya yekurodha maheu nekuita sei wazombotsvaga here kuti zviita mari ndotozomapureza mari wanoziva anoita nyaya unozokupedzisa acha papeki anenge achitengeswa $, riri paketi mimi mangani mapaketi anenge ari 20. iwo watengesa unoita mari profit. Ini ndakutengesa manzera ini handite zvokutengesa 1 ndekuenda kuhodhesa $2 kana kuti $50 ane $50 anotora ane pondowo kana akakabirawo ndizvizvo wakaenda yehe ndozvinenge zviripo zvachiri but wakatadza kuzviita sei makore ese apapiwa $50 $70 $30 muri kuona kuti inini vamwe vangu vandedhira navo inini vakutondidhisa kunge ndiri mboko mumwe wacho ndiye araba Parkerson very good mira daunzwa kuti Parkerson aita Parkerson ndagara naye mberi mangu ini achita kana 3 momusi vake vaitozondibvunza kuti iwe mwana wangu ari kupi arimo achimuka mudheni mangu achibika porridge yandisingadyeni Cerelac achidya porridge achibika kana kapu yetii achimwa inini zvandisingakwanisi but ndechiti aiwa mafriends angu ndashata papa ndechiti mafriends mira tinzoi iti mafriends angu andidika but right now ka vanenge vachindidhisa ini audhisa apa vachiona vaiona kuti tv yako futi tv achiona achiridza zvaanoda achibaya remote akagara pachi patsara pedzikibeti iye saka tara chimomira Parkerson unonzwire kuhasha usanzwire kuda kutaura zvako saka tarebedhik inoenda kupa vanhu tarebedhik inini zvandinoita manje apa ndotsvaga kwandinochengetesa zvinhu zvangu kana kuendesa kumba kwemufana wangu ini ndotamba njuga dzangu because unenge watongotamba irimo mugiraundi hapana ndototenda vanhu vakandibatsira ndakabatsirwa zvakanyanya ndinototenda stereke makagona makandibatsira stereke because Alfonso akati vanhu vanobatsira kuda rambai muchimubatsira wakoshe iyo kukosha handina kumbokosha but kukosha inini zvanguka asi zita rangu ndakarigadzira because mumarodhi umu mandinofa nezuro chaiye usiku apapa zvakangoitika suddenly nchibva pamataya papa ndodai paKFC apapa ndobva ndakonzi kuda ndikati ndini wacho kanzi uya kuno kanzi mari handikupe ndikutengera chikafu ani ndikakupa mari unondo kumabhatuti abva apinda neni mushopu abva anditengera chikafu obva uchiti akatochidya chese chakapera chikafu chaakanditengera aiwa akanditengera chikafu chekungodya ipapo ndakachidya makuseni acho chienda kumusika napuresi ndakatopiwa mari puresi akatarisa wapiwa mari ndakapiwa $4 right handivazive vanhu vacho wapiwa $4 wakadi kuhodha maheu ne$4 right taigona kuti zviitike aimbomira tinzwa uri kuona ini time yandinopiwa mari yachoka inini ndinenge ndine nzara
ndakatomhanya ndikandotsvaga sadza rangu redhora anditi fodya indopfuta fodya handimbovanza ndopfuta fodya nemogo emari yemogo emari handovati wapa 4 bob sasa za dora masara 3 but mari embatuta uishaya ndokuti rausvika breakdown yake chikuita se hauna kudhakwa here pa pfumbata chibhakera tu pfumbata chibhakera murise mukuru pfumbata zvose zviri tu bosi madamburo ya rowa kuti ndakunze baba varanga ranga wacharu ariko kumusha ndakunze baba varanga alright mpenyu ani makore mangani ranga ane mangani tongoti nangane 7 mira ane 7 wapedzisa kuenda musha kwacho rini aiwa ndakamitira kunoko nani nemukadzika anonzi ani mukadzi asikazikana napakazoni pakazoni ndiye anoziva mabhebhi angu ashamwari yakweishamwari yangu zvakanaka zvako handizivi ishamwari yangu itsotsi munhu ndisanditsanda kutya munenge mahambavhambavha elo iwewe ndiwe mbavha unenge uchibhaisa vanhu unofamba kuti ndakumaka olright baba ranga bo maita bo but hatinopedzana baranga udechi baranga uona da kuti kubolonja aiwa hapana izvozvo havandibolonja handimbovana nditsanana wangu chaicho tsanumusapote muchidaro unonditi hanzi ndiri kuseka ndiri kudiwa uku ndida kuenda inde ndichikutaura kuti pakazoni bo takaenda chakuta hondo naye kuti hanzwisisa takaenda